kana tazogara kana mazogara chaizvo samanyanga zvazvinhu. I think you can see it panapa kuti this is Kariba Dam. Unazoita kuva the full view of Kariba Dam uri panapa pa Samanyanga Samanyanga Resort anditi panapa Samanyanga Resort. Nchida kuti zvirikudi kwese kwamuri maZimbabweans. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Muna the only Zim uncle. So panapa just a quick one. Nodombo kuratidzaiwo this naminoti inonzi chino, but this chalet rikanoti imba inoi tikaititi imba panapa pa Samanyanga Resort. So as you can see muno matiri tirimu, this is a sitting room. You can see even the couch. Kalife anditi kalife. This is the sitting room. Ndofunga murungozvionera sitting room yachona mune macouch panogara vanongani kwapa 2 5 6 7 vanhu vanogara munomu. 7-seater couch anditi 7-seater couch yenyu inenge ine pane sound system, wifi, munenge mune television DSTV yenyu iripo, entertainment yenyu inenge yakakwana zvoti you can even party mauya panapa anditi. So this facility ine 4 bed. So dauti ndikuradze bedroom. You can see even the ceiling is beautiful anditi. Yes, the ceiling is beautiful. So tibva ipapo tibva sitting room ndofunga murungoona mune AC is there, curtain. These are high quality curtains. Mchibva ipapo mushuya panapa you see kuti this is the kitchen area. Ndo kitchen machona there's a gas stove, a 4-plate gas stove. There's a sink here yekuti munokwanisa kusukira, and zvinhu zvenyu zvese zvinenge zvirimo, macup, water glass. So zvese zvokushandisa panapa munenge muinazvo. All you need to do is to bring your foodstuffs anditi. Foodstuff vamwe vanogona kuti zvinondidhurira zvoti tingeti tinotenga chikafu. So you can bring your own foodstuff muchitobika panapa anditi. So this one here is a microwave. This is a toaster. We've got a kettle as well, and we've got a refrigerator anditi. Totone fridge yedu yatinayo panapa. Fridge yedu iripo panapa. Zvinhu zvakarongeka anditi. For self-fit purpose, you can see at the corner there are some fire extinguishers. These are fire extinguishers. So panapa pane, it's a 4-bed. Okay, and it's a 4-bed. It's a 4-bed. So this one here is the first bedroom. Come. So bedroom yedu ine bed sezva muri kuona mazibed nyama anditi, mazinyama mabed ekuti mwega munotongozona kuti zvazvinhu. There's a curtain, AC. Each and every room iri panapa ine air conditioner men chef free wardrobe yedu ndikuradze another bedroom. Just a quick one. Okay, ndoda uzopesane inoi. Here's another bedroom here. If 4 bed, so it means it accommodates up to 8 people anditi. Up to 8 people can be accommodated in this suite anditi. In this suite. So muno it's another bedroom yekuti kana mauya muri couples, maybe 4 couples, imwe couple inotouya yobva yatorara muno. Right, here is a bathroom. Bathroom inoi ndeyekushare sezvo maona kuti rooms haana ma-ensuite. So this is a bathroom and a toilet. Aiwa manyama zvese munotongoona kuti chachirungu. Chatova chirungu. Tichibva ipapo there is another bedroom again. Here's another bedroom. Bedroom yedu mega munotongoona kuti kwakuseri bedroom yedu ino ine ka ensuite. There is a bathroom.
There is a toilet as well. So this one is having an ensuite. And in an ensuite, there is a wardrobe yekuti munogona kurongedzera zvinhu zvenyu. Motoona kuti zvinhu zvakadi, zvinhu zvakarongeka. Just check at that beautiful view yepanze paketen apo. Unotoona kuti zvinhu zvinenge zvakarongeka ndiri, zvinhu zvinenge zvakarongeka. Kutorongekawo kwelife ikoko. Kutorongekawo kwelife zvekuti ukauya pano paSamanyanga kunokariba unenge wakatopedza masports. So this one here ndo the main bedroom yachona. I think you can see even ne space. Bed yakakura, bed yakangoenzana zvawo nemamwe, but space yakati kure handiti. Space, I think you can see the window rakakura apa pamaketens. Kune closet kari panapa kekuti munokwanisa kuisa hembe dzenyu morongedza, kana muri panapa for some days mogona kurongedza mahenga aripo ari ready. If you come here you see an ensuite. Ensuite yako there is a toilet and there is a shower, hot water necold water inobuda ipapa inoyanikira tumasim twenyu panapa. There is inochinoi singa ndiri kuti munokwanisa kugezera maoko ukakwesha mazino, kaglass karipo kari panapa. Here is a glass yekuti rinomuvha, chotongori chirungu. So zvinongowanikwa badzi pano paSamanyanga. PaSamanyanga ndo paunokwanisa kungowana maservices akanaka kudai, self catering yekuti hamuna anokunetsai, matongopinda imba inenge yatova yenyu. So what you need to do is to get in touch with them panumber dzepa screen zvako zvotoendeka. From Uncle Saint TV.